Thank you once again for joining us on this live discussion. What is it that we are talking about? Just to hold on what you need to do as we go throughout the program. You remember to subscribe to our YouTube channel and our Facebook page as well, so that every time we have some of these entertaining and informative programs, you will never miss it. Zvamunongoita chete imimi kulike kana kusubscribe pa button rinoita kuti pese patinenge takupai nyaya dzakata saidzodzidzi munobva mapiwa notification kuti zvatanga. Izvi zvinoita kuti musarasikirwe kana muchinge matibata tave pakati pechirongwa chamunozongoita chete kuita rewind motanga kunzwa kuti zvii zviri kuitika paprogram iripo pazuva ranhasi. Zita ndinonzi Robert Tapfumani. Tiri kupi nhasi tiri kumufakosi uko tiri kutaura naSister Natasha kuti timbonzwa kuti zvii zvakaitika mukati meupenyu hwavo. Dambudziko ravakasangana naro nderei? Sister Natasha, makati zvini? Ndiri right. Kuri sei kuno kumufakosi? Kuripo kunodza varoi? Ava muti varoi isusu tinouya here kana kuti imi muri kutori kuno kundimi varoi vacho? Kuno hamusisiri muroi asi makambenge muri? Good. Saka right. Natasha kazvarwa taurisai kanyatsonzwa inini. Munomufakosi saka mutori chizvarwa chemunomufakosi ndokukurira munomufakosi ende zvimani makore mangani? 24. Muchitaura ima mati ndakambenge ndiri muroi handisisiri. Titangi pamakatanga imi kuti muzoti tichibva una Natasha wataiziva isusu achienda kumufakosi. Natasha akazvarwa kuclinic handiti ari munhu akaropafadzwa, munhu ane zvipo zvake zvakapiwa naMwari. Chakazoita kuti muzoti kana kuti mapindiro amakaita muzvinhu zvatingati zvakaipa izvi zvekuroya zvakatanga sei? Taurisai Sister Natasha. Vakatanga sei? Vakauya here kwauri vakasoti Natasha handi apa Natasha uyatange kuita izvi zvakatanga kuita sei? Ndomanzwira ndoda kunyatsoita iwewe. Okay, ndoda kunzwa pamakatanga kuziva kuti right kana wava kuti zive zvii zvakatanga kuita kana zvawakatanga kuita zvaunobva kuti apa izvi kaizvi. Ndakatanga 2017. Ndakangotanga ndichirota ndichibuda. Kana muchirota muchibuda panze? Muchibuda panze. Pachinda ndakapfeka zvinhu zveblack. Ndichirota ndichibuda panze ndizvo ndazotanga kurota ndichirova makuva. Kuenda pamakuva ndichivhura makuva. Kana uchiti wairota uchisivhura makuva waisvika here wosvika uri kwadabura wairivhura sei? Kwadabura pane kamuti kataitoshandisa tikataitorovesa makuva acho ndokupa zvakatanga ipapo. Okay, pawairota uchienda ikoko kumakuva waienda nani? Taenda natete vangu nabamukuru boyfriend yatete nabamukuru handazi yatete nevamwe mumaraini ndovataenda navo. Okay, saka maiti mukasvika paguva mukarirova rakavhurika maita sei? Totora nyama dzinenge dziri imomo tovatadya dziri dzimbisha. Maenda pamakuva anani? Maingoti chero here kana kuti maiti dzehama maita sei? Taenda pamakuva ehama. Ehama? Wataenda pamakuva ehama. Hama dzakafa kudhara kana kuti dzinenge dzichangofa? Dzakafa kudhara. Saka masvika aisikorova ndiani kuti right musati marova guva kuti rivhurike pane zvamaimboita here kana kuti maingoti mangosvika mobva mangosikorova ndikashamuka here zvobva zvavhurika? Tataita patinenge tasvika taisvika tichideketera nemutupo yedu. Kana iri soko muriwa taideketera nemutupo. Tapedza kudeketera totanga kuita zvatinenge teida kuita. Sa imi mutupo yedu ndiani? Soko muriwa. Soko muriwa kuti soko mukanya? Ndoyanguka. Alright, masvika mubva madeketera atasoko arakwira miti tisu tauya panapa kuti tizokudya.
mva mapinda bebe aizo kushare saka ravhurika maipinda mukati here kana kuti nyama maishayana panze maita sei ipapo nyama itaishayana panze aishaya tete wangu because ndo mukuru waroyi okay saka ndo aishaya achimimi ndayafika mwewedu wasanyawira saka pakushare apa because munhu ka ane musoro nzeve maoko dumbu musana inoshewa sei nyama yacho pachikwata chenyi papa yaitoiswa mudhishi yanga isina kuti chidya ndechababa mukuru yaisina yaitoiswa mudhishi yaiswa mudhishi yofa yapanga kupiwa wanototenga tamwa ropa tamwa ropa racho zvayatanga kutenderezwa dhishi mese vamapedza kudya then tapedza kudya nyama yacho kubva tadzokera tinenge takuendera vanhu manje taendera vanhu vachipinda nepadhoo zvokuvhura dhoo zviyazviya tapinda tapinda nepakati pedhoo dzimwe nguva tapinda nepamadziro mukasvika padhoo rakavharika munopinda sei kuti maipinda sei actually nepakati kungosikuti pfe kuti pane zvamaiswoita ipapo wazongonawo mukati kana ipinda pamadziro apo akangosvikawo ungosikupinda naipapa kana mapinda meita chini kana kuri kuataka munhu tomuataka kana kuri kumuuraya kuhope koko tinomudzipa kana kumuisisa madzikirira ndotaita maitiuza sei kuti toda kuenda kumba kwanhingi kunomuita zvamunenge muchimuita samwe anenge ainyanya kutaurisa anyataurisa zvakaipa handiti ndopatainzwa ashepako ndokandamuendera ndomuendera makusemazi anaenda ndomusiya akadaro ndowirirana naye ati manheru ndopandaizomuendera chinangwa chenyu ndechekuti kana uchinge watadzira nemunhu wouraya alright dambobvisa ana teta pane here zvawatoti waamemba ndii pane here zvawaita uri one zvaunotoziva kuti ivhivi naana tete vasipo ini ndakanga ndakumuka ndichinoita zvakati ndiri one ndaiti ndikanamatiro kana kumasoro kana kuchechi especially mapentecost ndainonoataka pastors ndoanoenda mumataka ko unenge uchivaatakiriya because vanenge vada kutora zvinhu zvinhu vanoda kutora zvinhu zvenyu ndizvipi zvinhu zvamaishandisa ndakunzwa wakashamuka maishandisa kumakuva nyoka zvikwambo nemazisi nyoka yaita basa rei nyoka basa rayo nyoka yandaitetawo basa rayo inoita inoti kana munhu achifamba anongoereka aradziwa inongogobora aradziwa nemusoro kana achiita dzungu anoita dzungu vhafire ipapo kana kuti anorarama then zizi ndere kuti munhu kana achirwara ada kuendoropora zviya zviya rinouya romumuwedzera futi then nyanga inoushu nyanga inotumira kuti ambaiwe kana pamoyo then zvishiri ndezvekurovesa munhu anenge ari kuchechi wewa anenge ari kuchechi omurovesa nezvishiri okay saka ndanzwa uchiti iwe ukanamatirwa uri kureva here kuti wakasvika panguva yawakati inini rega ndinonamatirwa nekuti zvinida handichazvida kana kuti unenge watienda kuchechi kunotsvaga mamwe makastoma ekuuraya chaita kuti uende kuchechi kana kumapostori kunobatsirwa amini kunonamatirwa chii chaita kuti ndiende kuchechi kumapostori ndechezvozvizvo because zvinhu izvi zvakaitika ndisingazvisii okay saka ndakupenyu wana ndakurarama ndakavanatika ndiende zvangu kuchi kumapostori
nemapendakostal. Kana uchiti upenyu wako wanga wakurarama, zvii zvakanga zvakuitika muupenyu wako zvakaita kuti uzoti inini hongu ndakapinda mune zvinhu izvi ndisingazivi, handichazvida, regai ndinitasi ndinobatsirwa. Zvakaitika muupenyu hwangu kuti papa pandine 24 years. Ndine 24 years handina chandinoita muupenyu. Handishande, handiite sei. Saka zvinoti basa zvekuroya izvi unenge uchitya kuzvitaura, asi ana tete vanokudza kuti ukangozvitaura chete. Aiwa. Okay. Aiwa. Uyo zvekuroya ndozviriraiti. Ndozvekuroya ndozviriraiti. Kana ndisingazivi kuti zvinotokanganisa chi? Zvinotokanganisa upenyu hwangu. Saka ndakafanira kuya kuchechi. Ngatiti kwawakatanga kuenda iwo kunonamatirwa, kungave kumadzibaba kana kuti kungave kumadzimai kana kumapendakostal, munhu waMwari baba akasikuti chii achitarisa achiprofita upenyu hwako? Ndakatanga kuenda kumasoka, ndakatanga kuenda kuwadzana. Kuwadzana ndakatanga kuenda vakati mwana uyu akaita paprofita, vakati mwana uyu ane mweya wambuya uri paari. Mweya iwowo unoda kuita sei? Unoda kundoti vanoti handina kutsipika, unoda kutsipika. Chikabvisa mweya uyu mwana uyu anoita mwana ane upenyu hwakanaka, upenyu hwake hwakanaka. Saka kuwadzana ikoko kumasowe kana une mhepo iri pauri vana kukasikirira kukuburidzira chipo chako. Okay. Saka ndozvo ndakabva ndatiza kuwadzana. Chibva ndaenda kuGlenview. kuGlenview ndikanzi mwana kuGlenview ndikanzi havazambuya vari pane mwana uyu, musanyepera mbuya, pane mweya watete. Tete ndo varipo. Ambuya zvavo hongu varipo, but ambuya vangu vasinganyanye kuita sezvizvi zvinoita tete izvi. Saka kuGlenview ndibva ndanzi zvakataurwa kuwadzana ndodzisema yakataurwa zvakataurwa kuGlenview. Mwana uyu ane chipo chiri paari. Uyu saka kuGlenview vaindibatsira. But chandakazobvira kuGlenview vanhu vemasuwe pacho vanga kutaura against inini manje. Okay. But waonewo kuti handichada zvinhu izvi, tete wakaudza? Iye leader wenyu wechikwata chevaroi? Unovaudza sei? Handi wakazvipinda usingazivi ende usingadi. Hauna here kunovaudza kuti tete inini zvinhu zviri kundisungira play muupenyu hwangu? Ndamboudze panyama. Ndamboudze. Hakuna zina kuwadza panyama. Maenda kwamaenda iko? Uku kwataenda uku ndakaudza vamwe vemareni medu. Takati nine zvekuroyezwa njada. Kozi ezvinezvi vazukuru venyu imimi vakarorwa. Inini handisati ndatombororwa. Ende upenyu hwangu hwandikurarama usiviwo. Saka ini handichada zvekuroya. Ndakavaudza. Ndakati zvikanzi alright, ndichaudza vanhu. Saka ndinotokazovaudza here kosi handisise kwekoko. But hauna kuzoningirika, hauna kuona tete havana here kuzochinja mararamiro amaita kuti iwewe uri memba yedu, ndakanzwa kuti wakuda kubuda muchikwata, havana magariro amaita hana kuchinja? Havana. Magariro achaita varungodzana kuti kuti ndiri kuwiri kumaprayers. Saka masikati tumboti tete wako munotaura nyaya dzei? Kana kuti maitaura nyaya dzei muchiziva kuti mausiku muchabuda kunoita mabasa ekuroya? Nyaya dzamaitaura satete nemuzukuru ndedzekuti chii? Masikati taitaura nyaya dzavamwe tete ava dzekumasowe. Kozi vamwe tete vaida kuti ndidzokere kumasowe. Saka ava tete ava vasi kuda kuti ndidzokere kumasowe. Saka nyaya dzataitaura tete vachiti iwewe kumasowe uchese usadzokere, uenda zvako uchichi kwauri kuende koko.
So iwe wa muchikwata ichi chinotungamirwa natete wako anditi pane here vamwe vakazojoina iwe watowe muimo? vamwe madepartment achakamunyira kuwanda wai. Okay, kamuchiti madepartment, kune madepartment echinechi? Kana ngiti madepartment kune vanobva wedza, vanobva kumasvingo, vanobva kuchinoi, nevanobva kuno kumfakosi, nevanobva kukweko. Madepartment achakawandisa 12 madepartment. Saka department nedepartment rinenge rine basa rechi? Department remufakosi rinenge rine basa rekufakosi neinouraya. Okay. Then kuwedza kuwedza nemufakosi zvakangofanana, ndiko kuuraya. vese vanouraya. Kwekwe inongorwarisa chete. Okay. Then masvingo masvingo inotumira zvinhu. Okay. Mamwe acho madepartment ndasana vanokunoziya. Okay. Because yekuwedza ndokumusha kwangu. Kupi kwacho? Unoziva pawedza senda handizoti unoziva manje pawedza handizoti unoziva panyama here kana kuti unoziva pamweya. Ukangosvika pawedza senda ipapo ukangoti dzikei ukapfuura kwachigedere ukaenda kunonzi kwagarabha uko, pagarabha ndo pamashops pedu isusu. Kuchigondo tenge handi kasvika pawedza senda parodi pamwe ichienda kuchigondo isi inobva yaenda kwedu. Saka mama matotipedza akakuwedza. Waenda kupiwa? Naenda kure kweko nekumasvingo. Okay. Saka Natasha, uchiri kuenda kuchikoro, wakaenda kuchikoro handiti? Pane here vana vakambotorawo usingati zvako kana kutaura nemazita kuti vave kuzojoina mabasa esatanism amaita? Sei wanga usingajoinisi? Asi wanga mamembers anga asingakuudzire kuti chimboya nevamwe kuno kuvazopinda muchikwata chedu? Maimboita mameetings? Maironga chii kana masangana pamameeting? tomboti ndinonamatirwa nditi ndanamatirwa saka ukuona wazvizvona. Okay. Wazvizvona paglasi kuti munhu arikuita sei arunamatirwa. Saka taibva taronga vanoataka mapastors kana maprofita ndozvadaironga. Saka apa munenge muchivaataka kuti vashaye simba here kana kuti vashaye hanya nekunamatira munhu? Munenge muchivaataka mapastors kuti aite sei? Vashaye hanya nekunamatira munhu. Ende zvichitoshanda? Zvimwe zvinoshanda. Kumwe hakushandi. Pavanhu vakafamba navo mubasa iri pane vakatosiya tisingatitarisei kwauriwo? Pane here vamwe vakatoti ningi mazana hatichamuoni but zvichida akasiya nekuti ndaneta? Sei wati havasiyi? Uchitofamba murodhi unotosangana nevamwe sange vemareni medu utosangana navo notokudza pafiwe kuti ukaramba uchienda kuchechi koko takuzokuuraya manje. Kukudza masikati? Saka Natasha, mauraya vanhu besides kungodya nyama chamunobhenefita chii? Chete. Saka imimi hamu, alright, muchikwata chenyu pane here wamakambotadzirana naye mukamufikisa? Besides iwe waipiwa warning kunzi ukaramba uchienda kuchechi kwauri kuenda takuzopedzerana newe. Muchikwata chenyu pane wakatombobudawo musaga makamupedzerana naye makamuuraya?
kana ndichiti iwe handisi kuti iwe ndo wanga lead unenge uchipindura zvakochi vanhu vakuru vako ivo vowanetsana pachavo sapato nemumwe mukuru wavakanetsa naye akapfudzwa munomufa kose kana kuti kuwedza kwamuriwo vanga wanetsana chi saka uyu akazobvudzwa uyo aiti musauraiwa naMwari because muchazozvisiya zvinhu izvi muda kuzoenda kuna vanhu vaMwari saka ndokavabvudzwa vamaenda mudya nyama yake aina vanhu vaenda handina kuenda saka iwo Natasha uchirimemba vanhu vanotoziva kuti makaenda panhamba mukanodya vanhu vachiri kutorimemba iwo makadya nyama iwe wakadya nyama yevanhu vangani 5 panguva iyoyo yainaka nyama yemuno alright munhu akafa mamini madhezi era amaendera ichiri fresh kana kuti pese pamunongoenda maisokona nyama yayo iri fresh Mwana anenge ari kumuchari mwana ari kumuchari vamwe vaenda kumuchari kunoda kufunundika nyama yacho kuti inini ndaisera kumuchari ndaizoidya avigwa oka ndaidya saka paiva kuti maitanga manwa ropa maitanga madhirina ropa rake maita sei munhu waropa racho pavanhu vafa vanhu vanofa nenzira dzakasiyana siyana vamwe vanoita accident vamwe vanorwara vamwe vanotorwara nezvimwe zvirwere zvokuti imi maisarudza kuti uyu afa nechirwere chakati kana kuti afa nezvakati uyu hatidye uyu toita sei kana kuti chamunongodai muchiti mutumbi wemunhu akafa maisasarudza tomboti pahama dzenyu zvichida pane dzamakauraya maitochema parufu masikati maicheme muchizaini kuti after 2 days inyama zvakafanana nini ndikatengerwa chicken apa ndizoti ndavigirwa kana irodhirana nambuya yangu kubva kumusho uzoti arodhirana yako yozodya chi ndichitoona ichifamba panze handinge ndichitofarira kutoti maichemei muchiziva kuti nyama yenyi maleaders ako aitochemawo anateta vanenge vachicheme kutomburuka mazi asi kana amanheru maakudya munhu but pane musoro kane maoko nemakumbo pane nyama yamai musingadyi masingadyi mukati alright vanhu vanogona kufungidzira kuti Natasha nyaya yekutaura ika ndiye kunyeba unomborwa madrugs kunana dombo mutoriro kana mbanje ndogona kuti nemunhu akarova domboka bhozi vanhu vanorova dombo kana mbanjeka nemutoro vanotanga kuuta zvinhu zvekuimagina so agona kuimagina kana kuti achitomhanya vatanga kutomhanya agona kuimagina achitobuda panze achinodya munhu ndo matauriro avanoita saka vanogona kunge pandati ndiri kuuya kunenge wabva warova dombo saka zvavari kutaura izvichi ndezvemunhu akadhakwa anomvera warova kana mutoriro aurove handiti uchirimemba iwo tete wako vakakupinzisa musatanism ine makore mangani uchatongozvaro alright pawakazodecide kuti inini zvinezvi handichada ndipo wakatanga kuenda kunobatsirwa nemadzibaba nemamwe mapastors ndobva waudzwa futi memba yekuchechi yemuchikwata menyu momo kuti inini chi
handichada vana venyu vari kungoroorwa inini ona ichi zvinhu zvakandisungira upenyu hazvina kunyatsofamba saizvozvo kwawakazoenda kuti rega ndinobatsirwa ndikupi handiti ukaprofeti Jose wakasvika sei Prophet Jose vakauya evangelism pamashops evangelism pamashops uyu ana wambuya vatoniti vanhu vakamira mulaini kazi muzukuru chimboendawo zveupenyu hwako pamwechi zviri kuitika muupenyu hwako pamwedu vangako kutokubatsira ambuya ava ndeve kuchikwata chenyu here chekuku kana kuti munhu anotonamatawo munhu anotonamatawo okay achibva neti muzukuru enda pamwe zviri kuitika muupenyu hwako kutokusambuya vacho vanenge profit vanenge vanomboratidzwawo zviri kuitika muupenyu hwako pamwe vanogona kuzoita sei kubatsira iye vanatoti akoko kuenda kune tumaprofeti zvinomwedza ndakaramba vawiki rekutangira vakauya achibva vazika wiki rechitumbu rekutanga wakaramba uchiti zvinhu zvinonetsa zvii zvawaiti zvinozonetsa wachikati mozo ukauraya akaprofetika okay uyu ndibva waya wiki rechitumbu ambuya wavo vachibva nditi vachibva vatenda vachibva nditi vachibva vatenda unonimisa vachibva vanditonza roko vachibva vanonimisa mulaini vovo panakabada ona munhu wamwari aona munhu wamwari ndibva vakabva ndichiuya kuchechi sa wadaro vamwe manheru vacho amunoita meeting hauna kubva wanzi Natasha waenda iwewo kuna Prophet Jose ukati vaurayi vanambodaro because vakatozvanoti munhu atanga munhu atida kutraya uyo aiti unozvona pagirazi pavo ko iwo havana titi havana kukubvunza here kuti ko iwe waenderei kune munhu pandakatanga kuenda kuchechi uko iri sandi titi vakabva vaenda kwamutare vaenda kwamutare vaenda muna agasti because ndakatanga kuenda kuchechi uko muna agasti vakazodzoka muna novemba tanga kwanovemba saka vaingofona vachibvunza kuti uyo mwana achiri kuendere kuchechi kwake kuya iwewo ndowainzi mwana mwana achiri kuendere kuchechi kwake kuya vamwe tete vopindura kuti vamwe tete votondibvunza kuti chii chikunatsoitika ndoratsanangurira kuti vazvida kuti tichese ndiende kuchechi uko saka vamwe tete vokumasomwe ndovakavaramba vachindisimbisa kuti enda kuchechi saka kubva ipapo pawatanga kuenda kunobatsirwa naProfeti Jose havana kuzombouya kwauri kana mausiku kana dzimwe nguva kuti handi tinoita mabasa aya avaimboita vachiuya avaimboita vachiuya iwo zvakatoita 2 months vachiuya iwo vatichi nguva ndaimboramba ndoramba aitoita zvimusodzi zvifusa pachagara kuti mushonga chavaindishandisira toshandaioo ndakadaenda ndaibva ndabuda manje vabuda saka aizvine zvamira sei ezvezvi zvine zvakasisira hapasina because vanhu 91 ndakati 91 unaturipo because padepartment acho akawandisa department ine department rine 50 vanhu saka ndakati 91 ndaturipa vanhu more than 200 ezvinezvangwa kuti vamwe vari kungodona vamwe vari kuita maaccident vamwe vari kungoti vakangorwara ma1 days of vangofa saka havana here kumbouya kwauri vamwe vachiti iwe isi toda kuti uendesewo kuchechi kwawakaenda nekuti taakuda kusiya zvinhu zvikatoona zvaakuitika kaizvi tonogona kungofa anytime vanhu vacho vakuru vacho hapana vambouya ko ivo vamwe majunior vamwe majunior kuti vakambouya but
vakati atiende kuchechi kwako chaita kuti uzvitsvagira nzego chechi kuinda ndakavabvunza kambi kuti ko makuda kusiya kahandi ndimuindazi munobatsirwa nemunhu waMwari yakuchechu anoyandotoasiya vamwe vacho wotowaza kuti ari kutobatsirwawo imi mukaonana iko kamuhoresani kuchechi auchamuhoresani varoyi kwasisiri varoyi kandi vakuya kuzobatsirwa zvavanoita vanhu vachinepera kuita se kuuya kuchechi kuzonamata iwachiziva pavakaita sei tsono dzavo dzavakati vanokada kuti vazoataka munhu waMwari saka kwangaona ivo vakakuona hapana atamboyo kwauri achida kukumhurisawo vamwambuya ndovakambouya last week Sunday ukatovaona zvavo ukati avo ukatovaona ukatoti avo okay apa tasaura tingotora nyaya yatete amai nababa vako vari kupi mai angu handoazive vakafa ne 3 months 3 months ra dede vangu vakafa 2020 vakafa nestroke okay vakatakwa naivo tete sisi vavo futi vakaita sei vakauraiwa nasisi vavo tete vako ivo vanga vaitawo sei chavakatadzira natete wako chakaita kuti vazonziwe uda kukupfudza dede wako kasingataureni umweni munhu akanyarara saka nyaya inedza nyaya yemba imba yevabereki vavo imba yevabereki vavo saka tete aita zvavo kuita se vakawanda okay vaita zvavo vakawanda saka saka vatoda uraya because matemba mana dede vangu vanenge vari 8 5 vasikana 3 vakomana then 2 vakomana vechida ma3 vacho vari kuitari ndiambasada kuitari saka ndovakavakisa imba iyi saka tete aifamba vachidza vanhu kuti inini ndindakaita sei ndakavakisa imba saka dede vangu mhosva yavo yavakafirawo ndeyekuti uyo ndeyekuti tete vaida imba kosi vakomana vakasvara vakomana kana varipo musikana chanowana saka ndinomafira akaita ndinomarayirwa akaita dede vangu vai alright saka dede wako afa makatonodyawo nyama yedede wako wakaramba asana tete wakanodya alright natete saka tete ava ndovakakurera vese natete saka ndomapinziro wakabva waitwa handiti right saka tichitaura tichinzwa kubva kwauriwo Natasha chimbonyatsotitaura kuti wakuda kusiya zvekuroya wakatosiya kudhara okay Mwari chi? Mwarimbo. Saka pandakazouzva pandakazoziva kuti Mwari ariko. Which also command you in the name of Jesus. I command you to leave this child in the name of Jesus. You evil spirit, you are Roy, I command you right now. I speak fire and raise some water wherever you are in your body. I speak fire of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Right now, wherever you are, I speak fire. I speak fire. I speak fire in your body. There is fire all over your body in the name of Jesus. Moregedzei mwana weizvozvi. Moregedzei mwana weizvozvi. Moregedzei izvozvi. Moregedzei izvozvi. Moregedzei izvozvi. Moregedzei izvozvi. Moregedzei right now. Moregedzei right now. Moregedzei right now. Moregedzei right now. I command you to leave this child. Moregedzei right now. Wherever you are, Pisai right now. Leave this child in the name of Jesus. I command you to leave this child. Stop wasting my time. Musatipedzere nguva, musatipedzere nguva, musatipedzere nguva, musatipedzere nguva. I command you to leave this child. I command you to leave this child. I command you to leave this child. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. We are breaking you. In Jesus' mighty name. This child is free. In the name of Jesus. In the name of Jesus. This child is free. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Paneoya. Anzichi. Anzurufumire zvozvi. Mawaziva wauya. Handiti. Asi alright. Imunhu wakaudza kuti chii? Because ndikuuza kuti ndada kubvunza mubvunzo kuti makazviramba imi kuti hatichazvina. Mbavana musingadi kunzwa chinhu chinonzi Mwari. Iye zvinezvi makana kuti Mwari ndiyo musika vanhu. Mwari ndiye anogona kupa upenyu hwakachena, upenyu hwakaita hwakarurama. Vanhu vamuda kuudza kuti chii pazuva ranhasi. Ndozvati vari kukunzwai, vari kukuonai pagirazi vangati vataurire chamuda kuvataura neupenyu hwamakachuza imi kuti ndoda kusarudza Mwari kuti ndo wanda kuita kuti wadzangu kuti advice endinayo kwavari ndeyekuti siyai zvekuroya izvi. Kuroya hakuna zvazvinokupai. Kudya nyama dzevanhu hakuna zvazvinokubatsirai. Musaroye muchifunga kuti ndo pane upenyu hwenyu. Upenyu hwenyu hukuna Mwari. Handitika. Aya. Mazvinzwira takaitaura naSister Natasha vane 24 years. Kubva patatanga program inovataura kuti ivo upenyu hwavo hwese kubva zvizvarwa. Amai vavo vakashaya vaine 3 months. Ndikuzorerwa nana tete vakavapinza muSatanism. Vati panhoroondo yemabasa akaipa avaita nekwese kwavaimboedzawo kuti vanobatsirwa. Asi zvimwe chetezvo vanhu vaMwari vaedza kuvabatsira dzimwe dzenguva vaizopedzisira vaatakwa kuti vasaenderere mberi nekubatsira Sister Natasha kuti vaone upenyu hwakarurama. Vanotiwo tichipedzisa program rimwe remazuva kuno kumufakose kwakanga kuine evangelism kwakauya Prophet Jose. Vakanziwo nevamwe ambuya vakanga varipo, muzukuru enda unobatsirwa kuti matambudziko ari pauri apere. Kekutanga vakaramba. Svondo rinoteera vakazoenda ipapo ndokuzotanga kunamatirwa ndokuzoziva aiwa uyai ku1 on 1. Tiri pakati pechirongwa maona zvaitika zvakare kuti sekutaura kwavanga vachiti kana ari masikati vanhu vachiita zvavanenge vachiita munhu akaenda kunobatsirwa kuchechi dzakasiyana-siyana. Timu yavaimboshanda nayo inenge ichitoona pagirazi kuti munhu aenda kunobatsirwa. Mazoona chikosoro chatanga kuitika pavari, mazoona kakwatakwa kwavaita, vakazotaurawo kuti vanhu vaya vanga vauya vakanditi ko iwewe wakutifungura sei. Asi tinoziva tese kuti pane ruoko rwaMwari hapana chinoitika. Mwari ndo muridzi wezvose. Kune vari kusangana nematambudziko akasiyana-siyana, vari kutsvaga kwekupotera. Nhamba dziripo, tibatei mutaurawo nyaya dzenyu
kana makazvipira kutaura nyaya dzenyu pachena tokuendesai kune vanobatsira. Isusu simba iroro tinenge tisina, semawira anoita vamwe vanoti inini ndoda kumboedzawo, asi tinoimba kuti kwamunenge matirega endita se ndinoedza ikoko vakawanda, ndo kunenge kuine zambuko renyu. Sly Media tinoti building bridges. Zita ndinonzi Robert the Tough Man.